Chakaita kuti Satani adzingwe kudenga chii? Yanga iri nhau yekuzvikudza. Anga akuzviona kunge ndiye aaMwari. Akuda kutozviita Mwari iye. Kutozviona kunge akakosha kudarika dzimwe ngirozi idzi. Ndozvakaita kuti chii? Ndozvakaita kuti Satani adzingwe kudenga. Kuda hukuru, kuzvikudza, kuzviona kunge ndiwe wakakosha kupfuura munhu wese kana kupfuura ngirozi dzese. Ndozvakaita kuti aita sei? Adzingwe kudenga. Pakudzingwa kwaakaita, akadzingwa nedzimwewo ngirozi. Ngirozi idzodzo dzaitomuonawo kunge Mwari, dzaitomuona kunge akatokosha kupfuura dzimwe ngirozi. Ngirozi idzodzo dzanga dzarese dzakatobvumawo kuti aiwa uyu uyu anenge Mwari uyu nezvaari izvi aiwa haa anogona kungoita Mwari uyu. Saka ngirozi idzodzo dzakatenda kuti aiwa Satani muhombe zvakanzi aiwa mukubuda kwake tinoenda naye dzakarasika ngirozi dzakaenda nasatani dzinotomunamata izvezvi ngirozi idzodzo dzinotomirira kutumwa nasatani ndo anozonzi madhimoni iwayo dzinomirira kutumwa nani nasatani pozoita futi dzimwe ngirozi dzakatadzira Mwari dzakaona kuti kugara kudenga hazvichaiti dzakaona kuti kuya kuzogara panyika hazviiti ndopadzakavaka nzvimbo iri pakati nepakati pedenga nepasi dzakavaka changara Ngirozi idzodzo dzinogara pachangara. Ngirozi dzisingade mutemo. Ngirozi dzisingade kutsurwa. Ngirozi dzisina hunhu. Ngirozi dzisina mitumbi mitatu. Ngirozi dzinozvikudza kuzviona kunge idzo ndidzo dzakakosha kana kuti ndidzo dzine simba. Saka dzese idzi ingirozi asi dzine chi dzine hunhu husina kumira mushe dzine hunhu hwakaipa zvimwe chete nevaporofiti kana vapostori kana vadare hunhu ihwohwo hurimo musangano hwakatotaurwa naJohani. Akati ndapfuura nepo pachangara apo pane ngirozi dzisina hunhu, ngirozi dzisiri dzaMwari kana kuti ngirozi dzakaramba Mwari. Hanzi ngirozi idzi dziri kunditeera kuburuka kwandaita uku. Dzichapinda musangano imomo. Dzichatanga kuuya neuchi neukuru kutsvaga mazita, kutsvaga mbiri, kuzvikudza, kuona kunge ndiwe unonzwa izwi stereki. Saka muchadziziva sei ngirozi idzi? Muchadziziva nekutyora mitumbi mitatu, hadzina hunhu, hadzitsuurike ngirozi idzodzo. Eh, dzine nharo. Hanzi muchadziziva nekuita sei? Nekutyora mitumbi mitatu. Dzakaonekwa nani? NaJohani. Johani akadziona akadziziva, akadziporofita zvadziri, akakwanisa kupfuura pachangara pasina zvaaitwa nengirozi idzodzo. Dzakawanda ngirozi idzi, asi iye akadzika ari chi ari mumwe chete, akadzika pano pasi. Ndosaka akazonzi John Master kana kuti Johani Master. Kuti John Master zvairevei? Zvaireva kuti anga adzidza akawana masters. Akadzidza makore matatu muna Abrahama, makore matatu muna Isaka, makore matatu muna Jakobo. Akaita makore mapfumbamwe. Adzidza kudaro, akadzika nemasters yedare raAbrahama, Isaka naJakobo. Saka anga ane chinamato chese. Dare raAbrahama, Isaka naJakobo riri muna Johani. Chinamato chese chiri muna Johani. Mitumbi mitatu yese iri muna Johani. Saka anga aine masters yedare, kwete masters yekuchikoro, asi masters yekumabvezuva. Kana Emanuel achidzika, akamuti kuna Johani, Johani chi John Master, kwete kuti aimukudza kana kuti Johani aizvikudza, asi aizviziva kuti Johani uyu ndiye akadzidza kana kuti ane ane akatakura dare rese raAbrahama, Isaka naJakobo. Johani ane simba raanga ainaro, anga aine ruzivo rwaanga ainaro, anga aine kuzvibata kana kuti hunhu hwaanga ainawo. Vamwe vanotaura vachiti aiwa, Johani akazorasika. Johani haana kurasika. Iyo mutumbi wainzwa Johani pawanga waakuita kana kuti wanga waakunoita zvakarambidzwa, akataura akati, inini kwandichaenda uko ndichanomanikidzwa kuita zvakati nezvakati, kuverenga Bhaibheri, ndichapiwa madzimai, ndichanamatiswa zuva reSaturday. Akataura zvese, akati izvi musazozvitevera izvi. Chimanikidzo chandiri kumanikidzwa ani inini, nekuti ndine nyika dzandida kuita se dzandida kuenda, saka vachandimanikidza kuverenga Bhaibheri, vachiti hapana munamatisi asingaverenge chi Bhaibheri. Saka mukubuda kwake Johani akazviprofita kana kuti akataura kuti izvi ndizvichanosara pasuo guru raPita, nekuti aiziva kuti zvaanga akuitiswa hazvisirizvo zvaangaita se zvaanga adzidza mudare raAbrahama, Isaka naJakobo. Saka vakazoteera izvozvo, vakateera vachiziva kuti aiwa, atiudza kuti izvo hazvisirizvo. Zvino zuva ranhasi vaprofiti vangani vanoti kana vaakubuda munzira vanotaura vachiti, a inini madzibaba nhingi ndaakubuda munzira, ndaakunovhura sangano rangu apo, imi misarai panapa muchinamata. Vangani vanodaro? Vakawanda vacho vanoita se vanotora vanhu. Kana achirasika anototora vake orasika navo, oenda unotanga rake sangano. Haachaudze vanhu chokwadi kuti dzokerai kumavambo. Akuti ava vanhu vangu, nekuti haana kudzidza, haana masters yedare. Dare rinoti kudii? Dare rinoti dzorerai vanhu kuna baba Abrahama. Pano pasi hapana muridzi wevanhu, muridzi wevanhu ndiAbrahama. Saka Johani akauya achiratidza vanhu chinamato changa chabva mudare raAbrahama, Isaka naJakobho. Akati ndatumwa nedare, saka zvaanga achikuudzai zvanga zvichibva mudare. Saka iye haana kuzoisa zita rake kana kutsvaga mbiri kana kuzvikudza, asi anga ari munhu ane unyoro, munhu asina bishi. Kozouya vakatumwa, ndo vakazouya nemabishi mumasangano, vakauya nenharo, vaakuda kuratidzira kuti vane simba, vavada kuisa mazita avo pamberi pevanhu, vaakuda kutora vanhu kuvaita vavo, vaakuvaitisa zvinhu zvavanoda ivo, nekuti vanga vasina masters yedare raAbrahama, Isaka naJakobho. Johani chete ndiye akaita makore 3 muna Abrahama, makore 3 muna Isaka, makore 3 muna Jakobho. Zvino vakazoteera Johani vanga vasina masters, yakazonzi John Master, vanga vasina masters iyoyo. Saka vaifanirwa kunge vanamata misi 3. Misi 3 ndo yaizovapenyera, yovagamuchidza mitumbi 3 yekukudza Abrahama, mitumbi 3 yekudzosera vanhu mudare kana kutura vanhu mudare, mitumbi 3 yekukudza chinamato, mitumbi 3 yekusazvikudza ivo nyama dzavo vachizvipa mazita, nekuti vanga vasina masters yedare raAbrahama, Isaka naJakobho. Vakaramba misi 3, vakaramba Gabriel, vakaramba Abrahama, vakaramba Isaka, nekuti vanga vasina chi, vanga vasina mitumbi 3, vanga vasina simba, vanga vasina kusimbiswa, vanga vasina kudzidza dare. Saka dare vaifanira kuridzidza kupiko? Dare vaifanira kudzidza kuna Johani, ndiye John Master, anga aine masters. Saka vaifanira kuzvipeta vozvisa pasi paJohani, vodzidziswa naJohani dare, voparidzwa naJohani dare. Kana vachinge vaparidzwa, vonamata misi 3, vosimbiswa, basa roenderera mberi. Saka ndo nhau iriko, iri kungoenderera mberi. Vanhu varoda kuita sei? Varoda kuisa mazita avo pamberi pevanhu, varoda kuisa mbiri. Saka todzokerazve kutsananguro dzakataurwa naJohn Master. Akati kudiiko John Master? Chenjerai mweya yepachangara, mweya yekuzvikudza, mweya isina hunhu, mweya yekuzvituma wega. Muprofita unozvituma wega usina kutumwa. Zvakanzi unomirira kutumwa. Ngirozi dzinobva mudare dzichisvikira mudare. Saka unomirira kutumwa naAbrahama, Isaka naJakobho, omirira kupenyerwa naGabrieri, oudzwa zvekuita, ozadzisa. SaJohani akatumwa munyika yeZimbabwe, akazadzisa basa rake asina kurwa nemunhu, asina kutsvaga mbiri, asina kutukana nemunhu. Akaenda nyika yemaZululand, akavaka zvaakavaka asina kutukana nemunhu. Akaenda dzimwe nyika 9 dzaanga ari muAfrica, akaita zvaakaita, akagadzira zvaanga atumwa, akaita zvaanga atumwa, ari murunyararo, asingatsvagane nembiri yepano pasi kana kuzikanwa kana kuisa zita rake, asi anga achiita zvaanga atumwa naAbrahama, Isaka naJakobho. Akati hongu mutumbi wanga wakatakura izwi, hongu wakaedzwa, wakamanikidzwa kuita zvisirizvo, nekuti wanga uri pasi pezuva, unomanikidzwa manikidzwa. Asi mukumanikidzwa imomo wakataura, Wakati izvi zvandichamanikidzwa izvi, aiwa musazozviita, hazvisirizvo. Zvandakatanga ndichikupai, teverai izvozvo. Sarai muchinamata. Makapiwa Gabriere. Gabriere musara pavana. Zvakanzi sarai muina Gabriere. Sarai muine kupenya kwaGabriere. Zvakanzi sarai naIsaya. Sarai muine chiporofiti chekumabvezuva. Chiporofiti chine mitumbi mitatu. Saka chiporofiti chinonzi Isaya chichitungamirirwa naGabriere. Chenjerai zviporofiti zvepachangara, kuzvikudza, kushaya hunhu, kushaya tsika, kutsvaga mbiri yepasi pezuva. Saka vanhu mukunamata vakagaragara Bheteniye, vakagaragara Bheteniye. Saka makagaragara munodzokera kuna John Master, musoro wechinamato Abrahama. Munodzokera kuna John Master nekuti ndiye ane masters yedenga rese. Saka makagaragara munodzokera kutsananguro dzakambotaurwa naJohani. Mochangamuka moziva kuti alright, tave papi, nekuti Johani akauya nechinamato chese akapedza, akakudzidzisai mitumbi mitatu, akakudzidzisai kuti mweya yepachangara munoiziva sei, akakudzidzisai kukudza dare raAbrahama, Isaka naJakobo, akakudzidzisai magariro, tsika, hunhu, akakudzidzisai kukoshesa zuva rechishanu. Saka Johana akauya nemasters yekudzidzisa vanhu chinamato chedare raAbrahama, Isaka naJakobo. Ndatenda hangu.